kachere mabiyangu tabenuka nochilongocho naodzo manhoko dzozuva rechifumba mwedzi uno wakurume itaedza mara akapambiwa nyasi mugore ra2015 akagusa kuboeka zvachose kusvikira nanyasi paribe agoziva kuti wakamuisepi. Munaudza nyasi wachamisa wapamureketo wawo nyasi kunyika wachiti bato rawo remudisi araenzera nhadzi ramanje kuti riite zvekureketa kukurukura pabodzi nokuonesa bato roZANU-PF zvinoda kuitiwa. Wati wari kudaba kuti wagosenza nobato roZANU-PF zvokuita GNU wakati iwo maitiro avanoitawo ZANU-PF ya ari kuhwadza vanhu vazhinji. Watiwo dai hurumende yaiziva yaiita mitemo nozvinhu zvinoita kuti vanhu vomunyika ndiwo wabudirire kwete wachena kana vamwe wabva kure. Izvezvi watiwo gore rino kwai igore rowanhu kubatana pabodzi noshanduko tinoramba takandoringira. Hurumende yaita futi chihwande nowanhu vokuchiredzi mukuedza kwavo kuwabisa kunzvimbo yavo yechironga. Nyasi wabudisa kamutemo kochimbi kochi 63 kokutanga kwegore rino wachiti iwo wakuda kuti nzvimbo yechironga isiwe minda yokudiridzira. Kureketa kuno paribe agoziva kuti zviri kunyatsoitika asi zvinonyadzisa mabiyangu. Chipatara choThorn Grove chokubulawayo chapiwa michina yokugosenzesa kune vanenge vahwaritsa. Bato rosisa rinoshanda rakazvimirira rega raipopomedza mari inoita zviuru 700 zvomadhora okuAmerica mukutenga zvinhu zvinhu. Toramba tichindozvitenda izvi. Kwai mumwe mutezvara kana mupambo waKembo Muhadhi akanga aenda kopamba rimwe purazi abisiwa nevanhu vomutwakazi pati. Izvozvi kwai vanhu waitoita kuridzirwa nopfuti asi waribe kumbogweda waramba wakandomirira kuti murungu anga ari kurima papurasipo arime zvakanaka aribe kuvhundutsiwa. Wabasawo hurumende wagoti hurumende takuipa svondo ribodzi kuti irekete nesu. Watiwo hurumende ikareka kugoreketa nawo wachaita zvokuita zvokuratidzira zvinova zvinobva zvanetsapo kare kureketa kuno. Vanhu vazhinji wakamirira kuti wabatsirwe nehurumende zvinhu zvakaita somapepa anenge omapasipoti nezvimwe zvakawanda asi hurumende iyi ikabva yaregera kuzvinhadzirisazvi zvinobva zvasuna mabiyangu. Tinoemba kuti wari kuita tuzvinhu. Idi wamunangagwa vanoita muembe unokokora kunge heno mabiyangu. Kureketa kuno kwai hurumende yedu yagopa mari inoita zviuru 290 zvomari yokuAmerica kuchikoro chiri kuwakiwa kuZambia. Idi wafunga dande hawo wakuruwa asi dai wareka ugodari. Chikorocho Kavalanja Memorial Primary kwai ndicho chakapuwa mari. Mumiri weZimbabwe kuZambia ko Charity Charamba akanga ambori mureketi wemapurisa ndiye areketa izvi. Idi pakanyangara dai waita kuti mariyo igosenzawo munyika medu muno. Joyce Mujuru kwai agoti achazvidaba zvomatongerwo enyika ati akafinhiwa nazvo zvokutoti achada kana zvimugwaba akuti akuita ache zvokurima pabodzi nokuchengetedza nevazukuru wache. Tomushuvira tuzvinhu. Mumwe wevanyori womuZimbabwe anogara kuAmerica anonzi Yeve Sibanda anyora kabhuku kanobatsira wapwere kuti wagofunde mutauro woshona pabodzi nomutauro wendevere. Tinoramba tichindotenda izvi tichiti pamberi nazvo. Kwai goridhe ronyika rakagwa pamari yarinounza munyika kusvika kumamiliyoni 50 noribodzi chete mugore rino mwedzi wandira. Gore rapfuura mwedzi wandira magoridhe rakaunza mamiliyoni 70. Idi pari kuita zvokubiwa zvakanyanya apa. Musika wemari kwai Zimbabwe mari yayo inge iri kutenga dhora ribodzi rokuAmerica kana yasvika 30 anomasendi 70. Kwai nyasi kwapuwa makambani mari inoita mamiliyoni 31 omari yokuAmerica kuti wagotenge zvawanoda.
Titatamuke kuenda pasirese kwaiwa chakwera pabodzi pona wamasisi wekubotswana waita zvokuita hurukuro dzaita kuti wasimbise ukama hwawo palibe agoziva kuti wari kunyatsodei asi kwaiwa masisi waruda kugotungamira ndiwo boka ronyika dzasi kuafrica rosadhak toramba takandolinga tichigokunyepai kwai bhangi rokunigeria bhangi guru rokunigeria ragotiro rakutandawo kuita hunoita wapanonetsa hwokutora mari yevanhu vanenge vatumira kubva kunze kwenyika kwai kureketa kuno rakutorawo chikamu chibodzi kubva muzana pamari yese inenge yatumirwa nevari kunze kwenyika idi palibe anosara. Aimbova mutungamiri wenyika yeBrazil Lula da Silva kwai atakanwa mhosva yanga apomerwa nodare guruguru munyika yeBrazil iyi toramba tichindoti kodzero dzevanhu dzinofanira kuremekedziwa uye tinoimba kuti palibe ukopokopo hwakaitika ipapa. Rombe rinonzi Piers Morgan kwai nyasi radzingiwa basa pachirongwa charinoita makwerukweru munyika yeBritain kwai adzingiwa kureketa makwapa akagweita achigotuka mukadzi anonzi Meghan Markle toramba tichindotenda wamudzingawa tichiti pasi noanoita zvorusarura ganda. Takadaro mabi yangu nyasi topetera zvirauro pano ndini wenyu mhandiwe onhawo.